zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kutakwa ndikuita kunoku dzaakabva zuro nhau idzi nekutanga ndaenda ndechikomana Jamaster to the Jamasters icho chakazoinda chikandotsvagwa kuti ko bhudhi vaya vakarova kufu huha vakadi vari sei vakabuda vakatora mufananidzo vachiratidza kuti vari kusekerera vese iyezve pane chimwe chivhidhio chakatotendera chitarisa kuti vanga vakamirira ndokunga muchinhoi igumirira tichi vave kuzondikwanani nachikomana Jamaster iyo muzvina kurohwa nefly kick asi tichiri ipapo vanhu vane masentiments akasiyana andanga ndichiverenga vamwe vachiti well done mukomana waita inonzi own up your actions vashoma vanozviita zvawaita izvi very good next time I think unodzidza zvakare tochibva ipapo toenda kune vamwe vati aiwa toda kumuona wachidzoserwa nafly kick chaiyo yakaita iyo tiona kuti zvaita square foot here ndo zvaitika zvimwewo tochibva ipapo toenda kuna Budi Fandani vabudo vacha kuti interview neZFM vakanzi cheko chitaura pamusoro pezviri kuitika mazuva ano ndofunga izvi ndobva vadanza kuti sema celebrity vachizvireva iwo kuti sema celebrity nana vachikomana Jamaster chiri kuqualify futi kupinda mudonzvo muchikamu chemacelebrity saka arimo muchikamu chemacelebrity iwayo kwanzi vanofanira kuti sei mafanzi arohwi uyezvo asi toda kutenda kuti wazenda kukumbira regero ende ndoona sekuti ndonoti haazviiti zvekuita mafly kick uyu kumafanzi tikati hazvina kushata nekuti vamwe vangodanzira kuti so now you are a celebrity handiti munhu uri popular munhu unoenda kundoita huha vari pamusoro pemastage so obvious you know him saka muda kumuti chii ani munomuziva here muda kumuti chii saka kana asiri celebrity momuti chii popular person here or non person ndo celebrity wacho nekuzimbabwe ndeupomwo which person are you gonna point at moti uyu ndiye celeb uyu asi celeb andi kuzika mwacho ndokunonzi celeb nevanhu ndofunga tochibva ipapo toenda pakuti zvakare vamwe vazoisa chatenderedzwa cheBBC inini ndaifunga kuti BBC ndovaya vari kumhiri kwemakungwa BBC ikaita sekumaeuropean countries but pandaona article ichitenderera ichinzi yei things just gone to the west south east tata vanhu veBBC vanotoitawo nhau dzekuzimbabwe I didn't know mona manje saka panogwa article rekunzi chikomana Jamaster chaapologize nevanhu veBBC pekutanga ndikura nhema zvandiconfuse kuti saka BBC inozondonyora article rekuti Zimbabwean music star Jamaster apologizes after kicking fan off stage iBBC handiti I didn't know kuti nhau dzekukikana pastage dzinosvika kuBBC I didn't know ndasingazvizivi saka ndakachirega ndione kuti vanyora kuti chii zvikanzi Zimbabwean music star Rodney Mashandure famous by his stage name Jamaster has apologized for kicking a fan who had gone on stage during his performance. The incident happened on a Sunday during a state-sponsored gala to protest against sanctions imposed by US European Union against Zimbabwe. A video of the incident sparked condemnation against the musician. Jamaster said in a Facebook post that he will take a friend for a medical checkup and give him all proceeds from the show. What state on the Herald newspaper has tweeted on the video. Now shut no voice attachment zvakare izvozvo. Tikati inga nyacho netokira makata yakwira makata zvayo ndatoita sokuti shambisike tichiri ipapo zvakare Soldier Love ndobva adi apinde zvikanzi ways on in Jamaster fighting with the fan zvikanzi naSoldier Love ini ndinoti kana pane asati ambotadza ngaakandire Jamaster dombo hemeni mumwe munhu ndobva anzi forgive Jamaster chiandorione stress yake yabound zvikanzi apana vari kutanga petition on behalf of Jamaster seyaitirwa Katlego wekusouth Africa. Everyone makes mistakes in life, don't judge each other. Mwari ndiye anotonga. Jamaster must learn and respect fans angabohlanya handizozvorevei. Why is it people you taking this issue kunge Jamaster abhaura ya munhu maitira mukita? Forgive him guys, mbanje dzawandisa ndivamwo
Zvikanzi Jamasta traveled to Shinoy to meet and apologize to Brito, the guy he kicked on stage. Tichiri ipapo zvakare. But mndu waudva vastora chi vakaenda ku Twitter vakati but Brito avakukikwa pa stage. He's just already making money. Nekungorwa fly kicking yekunzwa. Just like that. Mopedza moti muzibaba mna mani. Shut up and make money. Nekuti vakabudisa bhuku ravo tichiri papo chegati makorokoto kuna bhuti mudu wahudu for writing that bhuku ravakanyora rakati shut up and make money toakukorokodeza zvisingamboiti zvikanzi nevamwe ndiye mufacebook ro wazhabere bhaja udaro so kurova munhu anga anakirwa nesongo here ungareve munhu wemusombo zveshuwa nevamwewo zvakare vamwe ndokutobisa zvimasongo kufunga kuti zvatopera ja but everyone makes mistakes vanhu vakaziva kuti hausuro vanodhera zvokwadi vamwe ndokutaka kutuka vanhu vakachituka vakati wodhara zvanapotara zveshe zvikanzi wamupa mari iye nyaradzo vamwe ndokuti zvoni wasimbisa vamwe ndo vamwe wavo zvikanzi nevamwe but this guy is just trying too much because zviri kuita kunge waakarova zvaba wachoni flying cooking huha haasi kunyatsa kufara ndevamwe wavo zvikanzi vamwe zvaonekwa Jamasta wagona wodhani nezvawaita because ndiye akanyanya kusekerera asi vamwe vangati hanzi he's trying too much zvikanzi nevamwe zvakare said BBC Zimbabwe what ndo zvanyogwa apapa zvikanzi nevamwe zvatodhakwa he will kiss goodbye to UK, NZ, Canada, and Australia. Nkosi yami, why? Then that's messed up for all the positive moves Zim artists make. Something like this happens, the BBC is on top of it. He may be okay, at least it's been reported in the aftermath of a positive development in this situation. So outside Africa, Zim Danso is referred to as pop music, ? Depends on who wrote the article. I think pop artists is just used as stand-in for popular music. I've seen mainstream rappers and R&B artists described versions like pop. Whoever wrote the article must be biased against the genre of the genre is not yet fully fledged for international recognition. There were more popular music this is bad. Did he even participate in the gala? ? The incident happened on Sunday during a state sponsored what the kicking incident happened at the sanctions gala. Oh, you meant different gala. Maybe I got it wrong. You're right, the gala was in Blawayo. The BBC article on Jamasta had to throw in izvo zvizvi kuti ndo zvakaitika ndikati zvinakushata teshidziza zvikanzi nevamwe remember no publicity is bad publicity. Jamasta is getting more and more popular despite the controversy. KuZimbabwe good luck on him getting visa to USA, England, Canada and Australia. Zvikanzi makurasika German uyu atodzvapada zvadhakwa ndovango I don't know. These people don't know. There are people that are sending this video to the British Embassy, the American Embassy, and the Australian Embassy for him not to be granted a visa if he applies for one. That's if he is wanted for a show in these countries. Wakabaisa mkomana. Pane vakatombo nyora about him here before. BBC bad news travels faster than good news. He kicked that dude on beat too. Pane pavakambonyora about him here nevamwe zvakare they write more negative about it's worrisome. Who is they? Because even zvimwewo zvikuitika uku hatizozivi ndiani wanyora. I know very well, I myself went with the BBC journals to my rural home before, but it was not up to me to decide the final product or the Zimbabwean friend who linked me to do so. We only received a link of the output, so I mean those who have power to make things work someone sold the story to them and they saw it as worth reporting. Because he probably had potential to travel to the UK and now Shatovarana. But all Zim bloggers and influencers posted the story easy to pick up on social media network and write something about it. Maybe that's the reason why
zvikanzi nevamwe zvakare the little man just kicked his chances of performing muQueensland zvakaoma hazvo. Vamwe ndokuti zvakare asi boldly say it will end in tears. The situation has reached another level. That's so sad. Zvikanzi kuti munhu unonzi Chris Brown wakanyimwa visa rekuenda kuUK nekuda kwokuti anga arova Rihanna. Visa wakatobhaniwa. For 10 years wakatobhaniwa nekuda kwezvozvo. Zvikanzi watoenda nenyika manje. Zvikanzi kutonzi popstar. Zvikanzi yes waenda nenyika nevamwe wavo. Zvikanzi koiyo BBC yange yazvinzwa kupi. Zvikanzi ma1. Zvikanzi vane ma-correspondences in Zimbabwe. Someone sold the story to them for some pounds. I didn't know. Like I said, handizivi kuzvofambiswa sezvo zvacho izvozvo. Zvikanzi nevamwe watoperera zvako paJonini paTanzania pamwe paunoendapo. Tikati hazvina kushata. Heyo Queen vatovharisa gate for J Master. Kana wapinda paBBC chatotsva vatone bhutsu print yako ende wapinda bisi. Hakuna kwauchaenda ndo vamwe wadero wavo. Hatizivo isina taitapwere. Tichingoti all the best kuna chikomana J Master. Tingati kudi ndokwasvika nyaya yachoni. But vakuti vamwe vazhinji vangati at least peace yagadziriswa. Tikati hazvina kushata. Chakubata zvakare pachikama.